We are coming this side. Tirikumbotenderera guys mu area. Tirikumbotenderera ground rest ground rebora Everton. Iri ground rebora Everton guys. Tirikumbotenderera di netsoka munharaunda muchimbotistrula makumbo. Guys. Takananga kupaki. Nice. Yeah. Iri ground Everton guys. Iri ground Everton. I want to shut them I think. Iri ground Everton. Ground Everton. Pani wana supporta Everton rapa guys. Pani wana supporta Everton rapa. Mlipo yana supporta Everton. Zingatendere. Ndikutotendera. Ndikasvika kupaki uko ndogara pasi uya chizukuru changu chichihera icho chotamba. Totanga kutamba. Ndagara hangu pasi tichitaura nyaya. Andifunga ndivo vangori vatambi vebhora. Ana Colin Afia. Iwa ana Kevin. Ndifunga ndivo vangori vatambi vebhora iwa. Amen. Nasema. Ana Neva iwa. Neville o Neva ana Joa. Ana Bob. I think ndo vatambi vebhora. Ndipo nepatisa tickets. So you buy your tickets there. People are buying tickets. Kune bhora sipa weekend. Weekend inoikwa kuchitambwa bhora panapa panga pakazara. Mota kusvika uko kwedu uko mai mwana. Kusvika kwedu uko mota dzakazara. Pakaipa. Makula ari kwese kwese kana pana nonyangira mari ndiyo ava guys. Mukona chishopu icho. Chitakushopu icho. Icho. Ndeche makula. Makula ari kwese kwese guys aka 1 gram ari mumapakistani waya muzvikona kona muvaseri varimo kwese kwese variti bhora iroro Alex Young Everton Giant ndo vangari magiant acho dara men ndo vangari magiant. Asa hakuna anosapota Everton. Name guys, hakuna anosapota Everton. Tunamuda zamandudza. Kwa wati farira sasa gatisoro zvimukati seko. Ndo vaitamba here akabhora zva. Amen. Majerad. Vakatamba kudhara 1954. Ndo manje. Vana Fiona Tena. Kwaiboni. Ndovekwe Amelie Rosa vakadzika. Amen. It's grounded. Ground. Marona ha ground is. Yes. Marona ha ground is. Do ground is. Asa vanhu vakafa. But my supporters. Think my supporters amen. Ground. Do ground rashid. Kudani vanhu vakafa here kana kuti masupporters nekuti kana vanenge vakafa uya kanzi John urikona uya kanzi John R Cummings 1931 to 2013 kuri kuti mpopa akafa umeona kudanga ari supporter ushu akanzi Everton Football Club Patrick Fay 1940 to 1983 kuri kuti vanhu vakafa ndifunga ngari masupporters ndifunga ngari masupporters ai uya akafa ari mudiki uyu guys uya akatozvagwa 1972 akatofa 2012. Hey, kakomba. Akafa chiri mudiki kuma 32. Zvakoma. Hau ndio wakachembera uyu anonzi Everton anonzi anu Alan Jones wakazvagwa 1940 guys wakafa 2010. Hau yakakura uyu wakagara nguva yakareba uyu. Yo. Uyu wakagara. Love memory ne ushu. Wakagara uyu wa 1988 ushu hau wakafa chembera
2014 ari mupenyu akafa akura. Everton ava guys. How wakagara? Yey. How wakagara uyu guys uyu. Robert James uyu 1925 paakazvagwa akazofa 2013. Yeah. Iwe, come. Uyu wakagara uyu. No. Ugere? Ugere? Wakagara? Ukanowafa wakadaro guys ka. Haucomplain. Unenge wachembera, unenge wakutoti denda achitofa. Unenge wagara. Hello. Ndoma. Saka masupporters akafa, saka ndifuna masupporters unobhadhara mari. Wouya woisigwa chinhu chako apa. Woisigwa nemaruva nechichi muri kuona. Ndifunga uyu akatofa futi, uyu akafa. Uyu jezi rake rakaiswa panhingi apa. Pagedhi reEverton apa. Pagedhi apa. Ndopakaiswa jezi rake apa. Pagedhi richisa apa. Aya maruva ndifunga kutoita kuona vanhu vakafa. Techidangopinda kusamira panhikikiri vava, techida kusangomira pauyu chete. Come here, let's go. The cars are going to bump you here. Let's go. Hey, pakaipa. Saka ndifunga ishopu yeEverton irapo iyo. Ishopu yeEverton irapo. Zvona stopa darika ipa papa tapinda napapa. Hey, wende tonomira apa. Shamwa tingatsikwe nemota patakamira apa. Come, watimire panapa. Watichokwira panapa. Otherwise tingatsikwe. Yeah. Hent. Tingatsikwe nemota zvekubritain idzi. Ande. Run. Echo. Good. Tingatsikwe guys, road dzekuno kuti diki tingatsikwe guys. Road dzekuno here zvidiki. Vanzomirirana. Saka iyo ndofunga ndiyo shopi. Iyo inotengesa mauniform, mabhora, majesi chii. Ndiyo shopi. Aiwa, akafa 1980. Aiwa, ndatiwani ma70 angasanyanya kukura, but uyu akafa kuma 80s angasarwa kuma 1933. Wanga akura 33 to 80. Wanga akura. Anzi asina kangasa kuverenga machema comment section kwanga ari muduku sana kanganisa. Saka ndakangasa kuverenga ndofunga message dzarapa kutamba musoro. Ndakangasa kuverenga I think. Saka ndakangasa kuverenga message dzaramba kutamba. In 1988 to 2014 angani mudiki. Angani makore mangani? Ndoza ndodira madiaries. Pasina nyaya pandita nyaya. Pasina nyaya pandita nyaya. Angani makore mangani? 18 to 24. Angani makore mangani? Machema guys. Ukazi munhu angari mudiki uyu. Kai maya zvakasimba chakasimba ichi. Chichiro ichi ndachotora nemagaro chidafishi. Pamwe kuindepi kuti kundanzvaga kune paki kwai kune paki samwe kuna menoti kupa sichaiona chete. Kuinda kunogara mupaki. Kuti chimbotamba ichi. Where? That's ice cream. We don't have money. We didn't bring money. That's ice cream. Where? I think paki itashika. Taiwan, ice cream you guys. Kweta kanga mwachi skuta chakeo. Come. Ane chiskuta chake chakatengerwa namili uya pano naive dwe ndakangama chiskuta. Hande. Hey. Chakangama chiskuta naimi chakatengerwa namili. Une chiskuta chake chakatengerwa namili chekufambisa ichi. Tutoenda kupaki uko.
We are going there. Maya, that side. Ndakupaki kuku. Dezo zikufamba kwanda kaita ndakabata foni yangu dai ndavhutigwa kuJoburg. Dai kuJoburg ndavhutigwa foni iyo yekudhara guys. Dai yatovhutwa. Apa ndakabata zibango refoni ka guys. Ndakabata Z folder 5 iri ndora ndakabata ipapa. Dai ravhutwa kare eh? Doggy, yes, doggy. Doggy. Yes, doggy. Do you want a dog? You can get that one. There's a dog there. Maya, you can get that one here. Chidori ere chikauti chiki. Chigwechi. Uchidori. Kugara padzi zvidhori zvakadai undara chakaiswa bhomba mukati maimwana. Woti uchigara padhuze ukaputikigwa vanhu maagent handwa trust guys. Handwa trust. Kwanzi kukutonhora iwe kuri kupisa uku. Kutonhora ini wana ndamona mapfekera ndakatoita. Kutonhora kupi kuri kupisa uku. Pisa uku. Vana sina majuzi avari kuona kutamba. Pisa uku. Unoti kana uchitozoenda kune munangaenda mupaki. Mupaki munoendwa kuchipisa kete akumboendi kuchitozoenda. Indinosvika ndichigara apa ndichirinda zvichitamba mukati mumu. Hanzi munovigawo kuno ndikando nekuri ku Africa ku South Africa ka anaka hapana kuti kunzvimbo ipi kana kuti kuti ipi hapana izvozvo unongobigwa chete inode yatorwa kudhara yatorwa basi hazvina basa kuti uripi inongobvutwa yetoenda kana kutoibaigwa ava ndisisi COS chete uyu musimba chete auya nemwana miraitinde kana kuti ndimai wake pa muzimba auya nemwana Mira chipindi mkati musimba chete. Yeah, get in. Yeah. Let's go that side, Maya. Okay, gara kwangu ndoga huko. Where do you want to go and play, Maya? Ndeke kumshakodi chete ya mura sindotia. Makadiko. Havas. Anobunditora ushema chance. Havasani kuna na Botswana. Menu mamarutsi kuku. Ma, you can go and play. Go and play. Just go and play. Go and play. Where do you want to go and play? Where? Unozogona here kukwira icho uchidona uchisvedza umu. You want to go there? Unodona umu. Kwecho kugwa sei kwechi. Chikwe isimbidzo chokugwa sei icho chindogochiziva. Kwira. Go. Remove your shoes. Ndogozati zvokugwa sei zvinhu zvinaimi guys. Kwira tione Maya kwira. Ndatoenda kunokwira kwecho chokutenderera kunde chikusunda uri apa. Uchinika chigone. Kwira tu. Kwira tu. Go. Yes. Go. Kwira. Go upstairs. Go. Kwira. Go. Chaunga chigoni chando unokwira muzerere uko. Chaunga chikwanisi ichi. Wear your shoes. Let's go there. Take your shoes. Wear them. Wear your shoes. Ande kum chaunga chikwanisi. Andati zvetiwe. Vasadavira kaka. Ande ukonokwira icho. Chondo chevana vadiki. Come here. Kati vana kati zvevachapindira nakadiko moroi. Asi varamba. Avasiwe kwedu. Yeah, ichi ndo chaunokwira ichi ndo chezera rako ichi. Icho chikumanyigwa ichi. Kwira ipapa apa navamu. Ndanokwira ipapa pana ndinodisturb ipapa. Go and kwira there. Maya. Yes, go there. Papa. Kwira. Chokugwa sei. Kwira ipapa. Go. Newe go. Unokurambidza. Kwira vana vamwe ipapa. Yeah. Yes, play there. Yeah. So ndo zvandauya naye kuna kana bench ndo sitongomira ndakamira pano. Run. Maya, kudodo tambale chichocho.
tevedzerawo iwe. Tevedzera zviri kuitwa vamwe handisi zvokugwa sei. Kwirawo utedzere imo zviri kuitwa ipapo. Maya, yes. Yeah, go. Yeah, kwira iwe. Usite nhare ipapo. Kwirawo ipapo iwe. Go. Iwe ibva iwe kana usari kukwira uya akwire. Maya kwira iwe. Ibvapo iwe. Move, Nana. Move. Maya kwira. Get in, Maya. Get in. Sit. Yeah. Sit nicely. Yes. Come. Yes. Icho. Icho. Yes, go back. Uchita izvozvo zvinoitwa izvozvo. Go back. Hey guys, unobatigwa kana mwanangu. Izvoga kanga izvobva chamira panzvimbo yoti nti kuti mwasakwire. Ngawapana nemukana. Yeah. Do it again. Quit again. Yes. Go again. Go back again. 1, 2, 3. Lift your legs up a bit. So I'm just going to go there, guys. So you play then, eh? Get to school, bench. I'm going to go. I'm going to and pack it. I'm going to go. Play. Bench papa. I'm not looking so good. So I'm not us. Yeah. Playtime tissue garide pana. Hachisikana nekudzurira mai angwara uyo. Nepasaidhi papo. Kuti ukasadaro kachinona pachangomira mwana anoshaya kuti anoshaya kuti odii mwana. Ayini. Zvakaoma vedu we. Achitaura zvedu nyaya. How old is Maya? It's 4. Maya ni 4. Right, achitaura zvedu nyaya guys. Takarinda kaendise foni kwandiri. Chadzingwa namai chachida kunhira. Uyu. Chakudzokera. Awana paki pekutambira guys. Paki manyama unongogara muno muona izvi ndakatogara muno guys tichingoonawo zvikuitika. Takazvigarira tichiona vana vachitamba. Tichiona idona. Saka kana vaya vari kugadzirira kuita ningirikiri, vari kugadzirira kuzoita zvekuita machild what child minding nenichi is part of your job with. Ndo rimwe basa nekuti unotouya nevana vevarungu vachotamba imomu. Utouya nevana vevarungu vachizotamba imomu. Utouya nevana vevarungu vachotamba muno. Ndo nyaya dzacho. Where's Callie? Oh, sorry. Oh, come here, silly Billy. Come on. Mbuya votoisa mwana. Oh. Ndonyera social service mukadonedza mwana shuwa. Chimbuya ichi. Kuvara kamwana. Aibatai muno guys. Wabatai kai. Guys, ndikafunga kuti tichikura mazuva aya guys kwedu taivewo nemapaki edu angakadai angane zvimuzerere tichikwira zvimuzerere guys kugara inde zvakaoma vana vese kutozvara gai kuzvinuka havatombozvizivi guys. They don't know kuti kwaitombori nemuzerere kwaive neva-recreational parks iwaya aive kwataenda nevana chinokwira zvimuzerere zvimasliding takakura zviri kwesu iko zvino hakuchina mai mwana hakuchina zvachose hakuchina zvakaoma chimaya chadowana shamwari icho chadzodzingirira nemurungu uya ikoko ichiwo chonetsawo ichi
One. Very clever. Right. Let me just turn two. Oh, just in two. Hi, are we chilling now? Hi, buddy. Hello. Hi, buddy. Just sit still for about Yeah. 5 seconds. Oh, okay. Yeah, I can see they're happy, being happy there. They're happy that side. Chongo chifu now, chino ngutiri munoti study. Oh no, Nchi siye zvangu. come now. Come on. How's up? Come on. Takutonambira pano. Hi, buddy. Hi, buddy. Now I got myself a new friend. Yeah? Yeah. You just don't want to run too much, huh? He's just quite a chilling person. Okay. Come on, Will. Ah, high five. High five. High five. You can do it. Ah! Chakara chikagara pasaidi pangu apa. Chadi chokuinda. Vakavhara, vari paholiday vakavhara. Vanenge vanovhura muna September imomo, vakavhara. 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 Ah, zvara zviri kupembera vedu we. Taikwira taiita zvemanhingikiri zvigaisi tichikwita mapaki tichidini vedu weka kana munovhota vedu vanhu ngavavhote zviri waizi vasikana vana vedu vambokwirawo mapaki aiona izvozvi takungoona vana varungu vakazara mumapaki izvozviona kuti vanhu vatema vanganimo i2 chete 2 vamwe vose varungu 2 chiri kuchava bhasikoro ichi nechi chedu chimaya ichi unoona kutoti pane era guys pane era chainoda kutokorektwa ipapa ava vanda kudza ndiwe kwedu mukandirambira apa mazoramba hawo asi kwedu hamundi yokunyika ipa vauya nechavo chinhu chimublack chikuchava bhasikoro ichi aiwa ndakagara pana ndiri kumuona toko ndiri kumuona maya ndiri kumuona ndiri kumudongorera agere pano chakudochoka bhasikoro ichi chakudogora kana manovhota guys ndai muvhote kwazvo muzive kuti taimbokwirawo muzerere izvi shuwa kushayiwa muzerere hauwani kana hauwani kuzimbabwe muzerere kana kwangosara mufananidzo kuti pai futi hapachina zvakadzugwa zvimuzerere zvazvo pakaiswa zvimunda guys kwaive nemuzerere kwakadzugwa kukaiswa zvimunda kukaiswa zvimunda hakuchira ndopaunoona kuti guys we are cased chaiko chaiko senyika we are cased kubvisa mizerere yavana kuita chiminda chedhora chachinorimwa mbambaira nechibage mutauni vakuru vedu ari bhizi kunodzvara zvibhorani mumarokesheni kutotaridza kuti hapana hope yekuti mvura ichabuda matepu hope hatina saka kutoisa zvibhorani chako ndokwakutoitika guys kwatoiswa zvibhorani zvakaoma guys its very tough kwakaipa guys Count the numbers. Oh, that's really nice. Yeah, Mama, that. Shonga mari kwati tanga kutopisa kakua sabaiti winda yatopera zvekuva South Africa matemu winda winda ndamboiona ini winda ndinamboiona kana this time ndakaikuta winda ndikuwa kuno kwacho moti kunopisa zvekupisa here hakusi kupisa zvekupisa kungori kupisa kumwe kuya harisi zuva ramoziva rekwedu kuAfrica riya kumwe kupisa kumwe kuya kupisa kuya chilayoness tiri mupakifeliko zvinotodiko chilayoness
asi anoda kunyatsa kukudzai guys, anoda kunyatsa kukudzai ndechekuti panyaya yechikafu chekuno pachikafu chekunoko chakadarikwa nekuafrica. Aiwa, Africa ine chikafu. Pachikafu kana Africa iri pamberi. How's your friends? You're back, buddy. You're back. Is that your mate? Yeah, we are sitting. I could do a sit down, but the minute I sit down, you want to get up. Yeah. Akupinda pisi nokumanyiswa chaiko. Pachikafu Africa muri kumberi. Hai, chikafu chekuno hachina kana test mai mwana. Zihuku racho zidzvaro rakakura kudai mai mwana. China unoruma uye. Aiwa, chikafu chekunongana McDonald yekure chaichayo guys, unoti nei mwari franchise here. Aiwa kana. Havaisi salt. McDonald's yekunoku havaisi salt guys. Havatomboisi kana salt chaizvo. Havaisi, vanongokupa zvakadaro. Pakaipa. Chikafu chekunoku handidi kunyeperai. Chikungoti vari kunovajaira. Vanhu vari kunovajaira chikafu chavowo. Isitajairawo chikafu chedu asi mazino. Mvura yacho, mvura unodohwa kuti mvura iyi dzakasiyana. Unodohwa kuti mvura iyi mazino dzakatosiyana chakunotozvinzwa. Mvura dzakasiyana idzi. GMO aiwa ndo GMO asina kana mvunzo kuti chero dofo rakaita semirodohwa uchingoruma GMO iyi. GMO chairo. GMO chairo. GMO chairo. Sekurwa yako kwirawo zvinhu zvevana izvi. Anzo munesa maspice. Inozobikwa zvakanaka ukwecho, but iye pachayo kaitesta haitonaki. I think zvinotobikwa nemazimba chikafu chinotobikwa nemazimba chinotonaka than chinenge chaunotenga murestaurant guys. Ndiri kunyeperai. Chikafu chinotobikwa kumba chinotonaka kudaka chikafu chanotenga kurestaurant. Is vice versa kuAfrica. Sometimes chikafu chekurestaurant chotinakira than chekumba. Chekunoku chekumba chitori bhoma nje. Because chinotobikwa zvakanaka zvatoziva than chekunoishi. Zvekunokana. Kunokana. Anzina Kimberly, I've lived here for 11 years, but kweta handijairi. Handicho ndutara chokadika Kimberly washona ka. Nyangwe ndoti ndakata unotsa kuti yowekani. Madhurira anoita hufu kuno guys. Hufu. 5 kg yehufu, I think it's close to guys, imari 5 kg yehufu pa Amazon. Imari pa Amazon 5 kg yehufu. Munozoti hufu unokosha here imi guys kunoko. Munoziva here kuti hufu unokosha kuno imi. Do you know that? Kuti hufu unokosha kunoko. Thank you, my too. I think your mom is just like me. Ndotozoenjoya chikafu chobikwa namainini kumba because mainini ndishefuka. Mainini ndishefu anobika zvokuti. Ndochotomirira icho kuti tidle icho tinakigwe. Otherwise chokutenga guys. Chikafu chekurestaurant chekunaya unopa kutenda rozorora. Hai. Kwai ndakambotenga chisina salt ndikati ini ndakatadza kuidya zvitajaira kaudira salt. Topuwa zvemasolti paside nemasosi. Unongopiwa masosi unopiwa chii hamuna salt. Apa vatomboisira chose salt ya kupiwa. Ndakati nei mwari zvodlika sei vasina kuva. Unochisiya. Pasina kuspice the food is there. Thank you. Taura akotoku. Zvakaoma. Apa chikafu ndakaipa kutenda ndakati hai. Yeah. Kana wauya kunokoza kuti chikafu bva watodla stereki kuAfrica boss pauchaya kunokoza kuti kunoko hakuna zvinona kana chinhu chega chitori nani guys kunoko chaunototi chinotodyika ndo chisabwe chiya. Hanzi ufu 10 kg 17 pound ndizvo here. Kupi my two. Kupi pane ndakona pa Amazon 5 kg yaisiyo yaitwa 21 pound. White Star. I think you had 21 pound per White Star pa Amazon. Kana singakanganisi. Quite try British roast dinner. Baby. Kana wakenda kurestaurant unofamba nesalt ndochokwadi. Unotofamba nesalt yako muchibegi. Kana kana tumasachi tudiki tuya utofamba natwo because hapana pa Amazon. Saka ine ndakaona chiko.
Pane ndakona 21 pa Amazon pa White Star. And I think anditi kama itu ndo wega upuri kunanti. Do you have any other usiri White Star kuno? I think it's only White Star. Kuno 38 per 10 kg Canada. Hey. Anti mashona. Kuno iwi sama Indian shops 25 pounds for 25 pounds is how much in rands? Mila itimbo calculate. 10 pounds it's about 100. 10 pounds is 120. Saka 10 kg is 200. Ah, he will not do that with me. Iwisa. Do upuri kuno memwana. Saka imimi vanhu vari kuno imimi vanhu vanogara kuno kuEurope imimi vana maitu nemi vana Kimbali. Munodya sadza every day. Do you eat pap every day? Munodya say because kana tiri sesuka sadza torina achatoridi takatoti atina kana dhiri naro guys. Atina kana ndogara nevarungu guys asingatombodi zvesadza izvi. Saka sadza takatoguma takatoperawo chido naro. Imi munodya kudzimba dzenyu every day guys. Munodya sadza and salt. Memory salt is not good for me, but salt is not good for me. Ndoga nchizvitira ndoga. Kune zvokumanikidziwa kwainisa le salt. Kumanikidziwa. Kumanikidziwa ndokusingaiti. Unenge watinga uchinchawana zvinonaka ka. Waniki hamuna zvinonaka. Salt hamuna. Mai anga akwire wapo. Sei vasiri kumukwidza mira imbonokwidza mai apo. Vanongokwira voga vana vasingakwidzi mai kuti zvaita sei. Ngakwire wapo. Nai. Ndinde kwanokwira. Kuda ngotendera zvikokwira vega masingakwiri. Kuna zvakadaro. Maya, kwira. Sorry. Kwira. Uya. Come, Maya. Kitty. Kwira. Use the other leg. Hold on. Do like this. Get in. Are you okay now? Yeah. Kwira, Papa. Kwira. Yeah. Yes. Kwira, Papa. Kwira. Yes. So push one. Yo, you push it. We are soon done. Come push. Come. Push it. You push it. Yeah. Push. Good. Push. Yes. Good. Push. Come and push. Come, push. Push, Nana. Push, baby. Push. Good. Push. Yes. Push. Tena bachi push ere mai. Sai because mwana chesi yokuzopush up. Gachuye chisute. Kara iwe baya usundiwo gere papa. Kara ipapo. It's nice. Sit nice. Yeah. Push. Push, baby, push. Yeah. Yes. Open. Everybody knows that I'm push. I don't see what. Okay, all right. Yeah, I'll put it over to Bear in mind, you got the little girl on. Yeah, it's a push. You ready to go? Never mind, the spider will climb down. What's that? No, we want to go orange. Yeah. Are you ready to go? Should I push? Okay. Hold tight. I'm pushing now. I haven't got on yet. I haven't got on yet. Don't quit out. I want to get off.
Maya, sit nicely. Sit Don't nicely. push me that fast. Okay. Sit nicely. You staying on? Hold tight. You pushing it around like that? You pushing it as well? No idea, you're not running around with it. Push her, Maya. Push her. Oh. Okay. Good. Sorry. You want to go again? My. You want to go again? Oh yeah, push. Yes, push. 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 Faster. Go faster for me. Do you still want to go there, Maya? Do you still want to go there? Or let's change. You can go there. Let's change. Let's go somewhere. Imwenda oparunda nechimwana icho ngakundwa nechimwana icho. Kwira up. Ungakundile kama nakadikidika up. Go there. Yeah. When she wait. When she comes you go, ne? When she comes down you go. When she comes down then you go. Kweti shikwechi. Shikwechi. Oh, come here. We are kwira uko. We are kwira uko. Pinned up. Go there. Go upstairs. Yes, go. Go. Yeah, remove the shoes. Remove the shoes, Maya. Remove the shoes. Remove the shoes first. Remove the shoes. Go. Yes, go. Yes, go. Go. Yes, go. Right. You can come down now. You can slide now. Right. But Mungu na pass. Oh, sorry. Slide, Maya. Come. Ndiri mulepa musanya kuti pusha. Go back. Tizobva takuitira favor katikati push obva wakurumidza kupusha obva wadona. Hanzi romwe zvandozive pichera akwira nhai mai ndikazvizive kuti zvoitwa sereka akwire. Pichera akwira. Emi. Ichu. Go again. Go back again. Nda avoida zvinhu baba nda kunza mwana wao panda kunza mwana wangu sei ndai kumwe. Slide. Good. Wait, Maya. Wait, he's coming there. He's coming down, wait. Go. Kura Maya, kura. Slide. Don't touch, ne? Don't hold here, Maya. Don't hold here. Chimbo slide off nakubatirira. Don't hold here, ne? Go. Hachite zvikuitwa nevamwe izvi. Zvimwe zvirungudzo zvirungo slide zvisina kubatirira ngaasabatirirawo. Kwira. Go. Tina chizukuru chakapusa ini. Go.
Sit. Right, sit. Don't touch here. Don't touch here. Touch here. Do like this. No, don't touch there. Touch here. No, don't touch there. Don't touch here. Don't touch. Remove your hand. Yes. Now slide. Come. Don't touch. Don't touch. Don't touch. Don't touch. Don't touch. You're not going to fall. Don't touch. Don't touch the Maya. Easy. Don't. Maya. Look at him. Look at him. Come. Look at him. Look. You see? Kuoma kutla kudaro. Don't touch. Ukangoti bale ndokwireka kutariza kuti bale twase ndibakwira ibaba. Hey, don't touch. Yes. Come. Yes. Good. Go back. Ciao, gona manje. Ciao, acha gona. Don't touch. Right, sit nicely. Yes. Ijo. Yes. Yeah. Ijo. Go back. Ndio chakula kati iwe itaso. Unakubatirira. Don't touch. Remove your hands. Come down. Slide. Yes. Right. Let's change. Take your shoes. Let's go there. Wear your shoes. Timbo change. No, we should quit our shoes. Yeah. Timbo down. This one is clear. Just so now to have a battery. No, because you can't swim properly. You can't. Soft toe. Wakangozara utodiko kangozara apa kangozara ngavatipewo mukana. Okay, ando ichi ndechekwe ichi ndezvekwe izvozvi zvacho ndezvekwe izvi asi munhu anongopinda ogara umu yopinda ogara umu come ndechekwe izvozvi kwira imomo chinge zvimbokwira getini chofamba kwira tione ya chofamba sit there. Chungumanya ndichitenderera nacho hadzungu idzungu shuwa papa vaitokona mavhira kureva makwira sila ndongobuda hangu asi kukwira ndendatokwira kune basa reko mavhira kureva ndendatokwira sara voburitsawo asi ndatokwira mosara votuka asi ndatokwira hangu mwana atoona kuti aiwa pari kunzita so. Hello. Okay. All right. Okay. Are you okay now? Are you okay? Maya, are you okay? Should I spin it? Should I spin? Do you want me to spin it? Chenge chogwadza ichi. Chenge chogwadza. Hand up. Come. Hand kwabva. But zvichoda manje makabalansa muri two. Ndo zvichigona. Kwira. Get in here. Chofamba here. Okay.
akutoriwa shono inotaura neshona inazviwa akutozviwa zakutanga itonetseka nayo naizozviwa okay kwainisa bati kurumidza kukwira apa chisachauya munhu. Put your legs here. Put your legs here. Now you can ride. Hansi, hello Nanny. I see you are enjoying your job as a nanny. SIS MELLY. Mildred, you, I wish it. Ndipe zvebasa racho randitoita hangu chipa reneni racho. Ndipe apa ndakuita kuti nozati tine ukagara unongozwa you know life yekuno kuti ukapinda mba ubudi. Saka tine ndofunga tine ndine ndakabuda musesana chinda kuchesha ndamuvhera nazobuda kuti nasi ndobva ndakaiona paki ichidarika apa. Tikatoda kuuya. Saka ndati hanti kuna mai awo. Yende kupaki unotamba navamwe. Imi guys nokuti mwana charira kungosora mwana chingori mumba it's not healthy. Saka ini ndofamba kai ndachada zvokufamba ndoti endi. Chichadhumwana ndichiri kufamba choga ichi. Asi chongofamba choga. Anasanorora bhona, asanorora zvakanaka nasi. Anenge akaneta. Anorora zvakanaka akaneta. It's healthy for vana guys mupona muchibuda navo kawanika kunoti life dzenyu dzekuno kukana bedwe. Aiwa. Potai muchibudisa vana. Maya, push, rock. Rock. Oh, do I understand? I know. I'm not explaining. I'm just laughing at a comment here, Taur. Saka kwanzi yanzi muri kuenjoya kuve neni ikandite neni iwe chero ndikaita neni chandoda mari kuti kwaenda wodi zvaradowedzera push roll chimboburuka window uko tiri kuchema muzerere. Okay, come here mboya. Get in. I want the shoes. This one, you can just go with your shoes. Pinda. Ndozvezera kwezvo chipusha imo mukati mo. Chipusha. These ones. Do you want it? Do you want them? Hangaiwa. Kwai nemapostori unotibata hangaiwa wani wobata hangaiwa wani idzi. Wobika moyo wadzo pamurume simunamirani. Hanzi mukanda anosurukirwa singaiti. Achasurukirwa singaiti. Achamboya achita madhisa achitsvaga kuti anti varipi. Achaita madhisa achitsvaga because mazano ndambochifambisa vedwe. Ndambochingundurisa ndomboti handi kupi kwakati handi chakati handi. Chichasurukirwa acho ichi. Asi chero neni ndichatosurukirwa unoona ndachijaira. Remember tana Kelly vakura guys. Ana Kelly vakura uko. Anonga achita hai mama achita tuntu twake utoenda kwanoenda zvino ichi chachina izvozvo ukangoti hende motoenda achirambi zvino Africa vana Kelly vakura zvevacho vazvisisi havachadi. Hanzi antimeli mune 1 rand re-ice cream after kutamba ikoko. Uri kundipa 1 rand remagi re-ice cream riripi? Tipe hero. Ndaona ice cream yakamira pagedhi apa kwakutopisa naimi zvekutodaro. Kwakutozopisa chako chako. Nditemfure ndichitenga ice cream. Hendi papa. Come. Hendi. Hendi. Come. Ndosha tata kamirira ichi. Ndosha tata katomirira ichi. Sit down. Hold on. Ndikukuisa mukati. Sit down. Get inside. Yeah. Sunda manje.
Yes, Litty. Sika kwacho. Tokuta kigwere slide. The way she's laughing and sure she's enjoying the slide. Ah. Anzimala udzoka ndodzoka manje manje handa padhuze manje ndodzoka manje ngondipa chite 3 months haane ndadzoka manje ndinopisha chinyatsoenda mudenga tinyatsosunga chinde mudenga akutya Maya. I said, stop. Why should I stop? You are enjoying. Are you not enjoying? Take out what? Sit there. Get out where, sit there. Should I start again? Should I start? Huh? Should I start, Maya? Must I do it again? Huh? Maya? Must I start again? Okay, get it and so which you stop. And stop. How did I switch you, Uncle Adam? I'm bodoni. I'm catching you no garam catch I'm bodoni. Can the money so to stop? Take me out. Out. Takudoni takusi takunya icho takutka icho. You want to get out? Okay, come out. Come out. Shaka home. Ow. Ow. Out. Up, up, up. You haven't had enough, Maya. You're not tired. Let's go home. Auntie Melly, you are home to stay. You are not going anywhere. My doi. Come on, doi was a dinner. Get in. Get up. Go. Go. Yeah. Now you can go there. These ones are for small children. For small children. Maya, this one is for small kids. Very small kids. Slide. Wait. This one, it's small, you see? It's small. Akuchina chimo.
Maya, that one is for small kids, man. Okay, come and sit. Come here. Come here. Come here. Come on this one. Come and sit here. Sit here.